Pandelungwa ngaitibvedawe zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichingambidza changamiro nemaboka kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteva mashure mangu tiuchireze tidzokorore zvakare kuti titaure tichinzwisana munyara dzavana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika, tine zvakawanda zvinoitika mukurarama, tinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzera matambudziko aisi kuuya kudare, pano zvinomanikidza pasi pezuva. Dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhiswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora ruoko mushonga yekurimisa. Chiri mazaya anomuto vanonga vamirirwe kuti vakure nguva yavo ikwani pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe, kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa, hakusi kunyika kwako unongoya unongodzoka bheke kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Toya tinonyaya yechihure chiri kuenderera mberi, vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa, akacheuka nyika yese. Akaona zvese zvapa panyika, akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye, akasika munhu akafanana naye, akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana. Haana kusika mutema kana kuti mutsvuku, takangofanana. Saka vakadzi ava vakanaka, varume ava vakanaka. Chakanaka hunhu muridzi wavo. Izvozvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhuke bhongo enda anhuke tobva taona nyika yacho. Iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa, chinhu chakanaka chaizvo. Muchibuda mumba murume nomukadzi, tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita kuti aende kumira pamberi pevana. Muri kuisa kudispureya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione. Izvozvo zvakaipa pamusoro penyika. Kuya tinonyaya kuti vababa naamai kana achigara novana, unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba. Baba wenyu vari kuita sei? Vari kuuya. Uri baba chaichaiwe. Baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo. Norudo. Kunzwa vana vachimhanya kutambira baba. Iwo kamu yakanaka kuvana vako. Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Kana vana vako waita mhondoro, unoendepi? Gamuchirana vana vako. Kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka. Zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera, vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi. Tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi. Izvozvo ndozviri panyika. Hakusina atete, hakusina ambuya, ndisu taana atete, totoraya vana vedu tega. Pano umwe tete anoutsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamiri zvakaita sei? Izvozvo munoda kuzvinzwisisa. Munonyatsokunzwisisa. Padzimai yako akakuudza kuti amusoka mwana uyu ada mapedzi, mune kodzero yekumutengera. Ukana kutengerwa nezvikombe. Zvinhu zvakasvikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa. Ndo magariro anoita panyika. Daka rinobve pakati penyu. Vanoroya vakawanda, vanobatwa vachiroya musiwo ndo vanoroya. Vanopomba vakawanda, vanobatwa vachiti ari mhombwe musiwo ndio mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa. Vese kunonoka kubatwa chete mhosva munati. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munati. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazaya namunhu. Unorega mwana ukura zvakanaka, oroora makore akwana, 18 years dzakwana, oroora mukadzi wako, hakurambidzwa. Unofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Bati ndipei dzinotaura namangotoni. Pfuma yangu wewe unochene mwana wangu. Taura yenyewe.
ndiri pano ndini mai vemudzimai wake anonzi Progress Masumudzi. Ndikati nyaya handiita songe ndiri pano ndine vana vasikana vaviri. Mwana wangu musikana mukuru ari kuChando. Ndaitofunga kuti ndiye mwana wangu chaiye anondinyaradza kuZimbabwe. Zvakaitika nezvekuti mwana wangu ari form 3 akamumitisa asati amisa tine patakanyorerana ndatsama ndabata foni yangatengera mwana wangu. Saka ndamurowa ndakakurowa mwana akakuvara akatizira kune hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ikauya ikati sisi munokuwadza mwana. Form 3 anenge akura ngashengoma ngatinyorerane pasi kuti mwana achapedza chikoro. Saka ndaifanira kunge tatoya nebepa ratakanyora iye akauya nemukomo wake nematicha kuzvomanyanga. Tikati ini ndinoda kuti mwana wangu aite chikoro nokuti vana vangu ndo hama dzangu. Zvindeshe zvine mai vangu varwara 2020 panda haya mota ubva kuchindunduma kunotora mai vangu gokwe kutize nekubhinga. Asi musi uyo ndakahaya motikari ndio advantage akatiwa nomukwasha akasara akabata mwana wangu. Abata mwana wangu musi wandahaya mota kuenda kuGwanda. Mwana abva aita nhumbu ipapo. Aita nhumbu ndakafonera ndakazozviziva muna September sinchigara naye. Pandafonera baba mwana wangu kuti proga akatiza hapo. Vakapenga vakati munhu yenga asungwe. Zveshuwa vakava neshamwari dzavo mapurisa mudharo ndio vari kumvura. Ini ndikati baba Fadzi mukasungisa mwana wangu kubva ane 3 years ndikuchengeta ndiri 1 mwana wangu. Saka mukamusungisa lodi ndichasara ari kwandiri inini nemwana wacho zvaro. Atichiona kuti zvakamira sei. Sezvine kwakauya mai guru vake iyeyo. Achibva wati ndauya kuzokudza ndisine mwana vakauya vari 2 tine mwana wenyu. Amen. Shandura nezvekuti munhu akazondirwadzisa kuti mwana wangu onyora O level. Ndari kudzosera kuchikoro nemari yangu college. Mushure mokuti baba womwana vaitindira kuti mwana ende kuchikoro. Mukwasha akati handina mari. Ndichibva ndaendesa mwana wangu college 2 years. Nezvikuru uyu akaenda kucreche kubva ane 5 months. Ndindaita zvese kubva kucreche neuku chake aibhadhira musikana webasa nechikafu chemudzimai wake. Achibva azobva kuno kuenda kuSouth Africa kune mwana wangu mukuru achisiya mwana wake ari ega. Mudzimai ari 1 achigara mumadziva umo. Paanogara pana screen ndo mazuva ainzi marobhers mumadziva. Ine ndogara kuchindunuma kwamoyo ndairwadziwa kana kwadoka akandifa mama. Tikuona mota dziri ngoti vhei. Ndaidrive ugogo ndoendomeka sure ndarara nemwana. Kusvika ndamuchikumbira murume wako unoloja. Iwewe imba yenyu moisa loja ipo pano. Shure ndakabva ndaona imba muZebra. Taona imba muZebra kwasha uyu mwana akaunyora mamidhieza ari kuchikoro. Akatanga kunetsana nemudzimai wake. Zvokuti mudzimai akatadza kunyatsoverenga. Pandataura namai vake vari kumubvunza kuti tsorai mwana wenyu honai akunyora mamidhieza. Shuwa ipapo takati mukoma wake akabva kuzomanyanga akazouya pamba kana kuti pamba pari right. Achibva ati amai munini wangu ari kuzviona kupari kuSouth Africa. Apa akasiya futi mudzimai wake kuno. Ari kuzviona kuti pamuZebra mari kugara amuite. Aona mune macouples. Tawirirana. Shuwa akabva azondifonera August. Mama kusaudza zvinhu zvakaoma. Pese pano ariko ndinda ndiona mhuri yake. Chero varidzi vepaigara ndakauza kuti mwana wangu ane dambudziko naye ndiri kuti akazoti mwana wangu achitanganyora O level vamuchakurira mbedha sanhasi. Achitanganyora O level mani vatakura mbedha vatakura stove. Vamufonera ati handichakuda. Handitika nyaya ndakurambira ndikuti iwe amai vako vanotonga vakwasha. Kutonga vanonzi tatonga vakwasha uyanga adzoka kubva kuSouth Africa hana basa. Vanampa wish mwana muchipilota parodi uchengete mhuri yako. Ndamupa motikari ndofunga ndakamupa mota namutsvagira driver wangu iye hana license. Asi tichienda kuHarare ndakashandisika takaenda tana sekuru vake. Achida kuti sekuru ndiye wachidriver. Usi mwana wadzadzi mai vake adrive mota yangu ndatsvaga driver wangu. Ndakaenda paka vabereki vangu ndikanokumbira kuti asari na driver wangu achigara. Mande shwara ndakabva tonditi mama driver unyaite tokuda sekuru vangu. Ine ndiri kure nemota bva nokuti no chindipa namba dzasekuru vacho bva andipa namba dzasekuru. Apa aifanira kushandira kuHarare bva vauya akazadzana nehama dzavo free waine $6 mambo. Saka pakuzotsura mwana ndakamusendera iri message mwana wangu handakufara nezvamaita. Waifanira kutanga wataura neni. Mudziyo ndeiwangu asida kubatsira una mudzimai wako kuti musha wenyu murombo munhu. Mangwana ndakabva ndafonерwa namai munini wamai wake achitichuka. Mugweje wewe washamisira ichi. Musisiyane neni mwana wangu. Ndikafunga kuti ndingatsamwiri zvamai. Iye achibva azofona china. Achiramba mwana wangu kuti handichakuda. Iwe uchisara namai wako uyanga achiita malessons edriving muchindunduma. Sara namai wako vanotonga vakwasha. Saka ndaifunga kuti pamwe ndikurota. Mwana wangu ari kundinyepera. Ndakazoona shuwa muZebra atakura mbedha atakura stove magumbezi anga vanene asiya 1. Ini ndibva ndapindira mukati bva ndachitanga kutenga zvese zveshe angatorera mwana wangu kuti agone kutanga kunyora O level. Saka chazondirwadza mambo mwana akazonyora. Ndinoti mwana marizao saka buda naye nekugona kwaaita. Anyora ndoti atange futi kunyora muna November. Abva atanga shondo rino ndo zvandipa hasha. Ndikati ndisina kuuya pano ndati nyaya dzagara dziripo. Akabva atanga kushaudha mukadzi wake kuti uri hure handikudi. Ini napa ndatatsvagira munhu amaticha izvo zvari kumudzidzisa kuti anyore futi muna November. Saka ndowandikuramba ndingowelosi. Atezvara vakamuti iwewe kuti mwana waye anyore ndibutsikane kuti anyore ngaabhadhariye mukwasha masubjects echi uye akadaidzira kuti ndakana send. Ini ndikapindira futi samai ndikati ndikaramwa mwana azviite ndofanira kuvhumbamira murombo munhu haana chakabva zvese maexpense angaita. Saka apa aramba mwana wangu daro akumutuka izvo ndakuda kuti achinyora futi paisa pane madhiya paifona akapa. Saka tamugora kuda chipi ndikuda kuti ndina ndipe maexpense yandakaitisa kumudzimai wake ondipo pfuma yangu nekuchenera mudzimai.
aiwa kumburai mubvunzo hanzi kuda pfuma yangu kuzara expert mukoma wako ndo where is your brother right mimi chibai ambuya chibai pasare mukomana nomusikana hanzi wakadhistepa mwana chikoro wazvenzwa ichokwadi here dati hanzi akatanga kudhistepa munhu yani akunotaka dhistepa ndiwo wakadhistepa tatese saka uri kukompenseta panyaya yekupfuma ndachikumbira kuti kana chikwanisike atezvara vange varipo sekutaura kwavaita kuti handina darinoitongwa ndisii orit atezvara vataura nayo ndine korekoti orit mina ndikukuudza atezvara wakavaziva nokuda kweti unozviziva here kuti mumisha mese umu hakuna musha usina mabuda unoziva here kuti kune vamwe vanhu vanogana kugara nevazukuru vavo vachiti vakateva vakafa vanotema ruoko vachiviga pasina chinomuka unoziva here kuti mazuva nomutemo wenyika yedu unotaura kuti mukadzi anokodzera inotoresa mwana bhepi pasina murume wake munhu wokutaura nekutaura munhu ari kumberi zvakanyanya kuziva mutori hapana zvasina kuita zvakanyika unza zvakutaura saka usatauri kwasvika usina kuziva utaura nomutongi chete tatiseri panyaya chii chinotasa uchajapfuma saka ngoita kure kuti ndei hapana kana ndakagara saka ndikatotaura 1000 nyaya ndende memori yangu inenge ichiona kuti apo wautamba nazvo right wakadhistepa mabi ako chikoro ndiwo wakamudhistepa uri kutasaura ubhadhara ngani matadzira wakamuita kumbobuda panze mbozorora 2 minutes notaka zvinhu zvatidzinga kuti handini pavakanitakurira zvinhu nekundi rangu plus kuti ndichagara naye akandidzoti munhu abvunza musha wako ndamai vako akamaka mai vangu zvanditoziva unozviziva here pauchayamusa kana unoziva kuti kana usayamusisa unodzoka kuita musikana unozviziva anokunyengedza kuti abva kwamwe mwana izvi kubata mwana unofunga kuti kuri nyoreko apo uri kuona zvaita auya naamai guru wake nomukoma wake kuti amai guru vatete right ngatitaure kwanza zvatokutaura tanga tisokureva misipo tichitaura kuti unogona kutekerwa ukatiwa mimba ukaita vana 2 ukaita 3 unenge watopera vasi wezi unosakara unoti tiri kunzwa tiri kugeza mafuta ari munibvunga kuti unopera right nokuti vanhu vanopera panyika iwe mukomana wekuzomanyanga munin'ina wako akabereka mwana mumwe achere nomusikana divorce hadzino mukadzi uchiri kuti kudii nomusha wedu pindura usanda chika pakuchacha kundiii panyaya mukadzi anongoramba mukadzi akatora mukadzi neamupera alright chimuudza kuti kandiri kumuda maitaro ndinomuda maitaro hanzide kudai kuti anondida anonyepa saka uri kuti kudii pindaudza inini handichakuda kana usingade mupesherei mupesherei tsvaga rakazvino kutsvaga kuna mama unatotsvaga kuna mama uzoti mama vanotonga mukowashi progress mazorodzi ukatora zita rekubhimbira kuya kuya unonzi progress wopuwa mari inotenga ine value wazvinzwa mwana wako uri kuchengeta mwana wako uri kuchengeta here mwana ndinotumira but zvanditumira vakudzikana nazvo because inezvinenchiwana no aureki kana ukatowana maswiti kana ukatowana chaunongowana tumira mwana wazvinzwisisa zvavo usazvizvidzi kwaukambomukonza uchenzera naye waiti mwana wamai vako saka ndozvinoita kuti chachinyaya pfuma right simuka mukoma wenu nditaurerewo bhozi ndaona kuti kokudo kuchabva pfuma kana zvanetsa tinoranga zvese zvakasvika mutembera tiona temberi inotinaka torashama akaranga tinourere pakaucheriyo vanhu kutema kutaura kuti kana munhu akabereka mwana 1 tinoti mombe yeumai yodanga yomasungiro tatesi dzamombe ngani yeumai yodanga nemasungiro dzangani dza 3 wazvinzwa ndomombe dzamunadzo kuna amai wazvinzwa
akasungira here anopedza akazadzira akainojira netugurosati takachaja mbudzi vakadzokera naye right hapana chaanopai unoziva iri kudhara kare kumashure kunokutaibvisa mombe dzembudzi chaidzaidzaiverekwa kumombe dzeuma ichikuzodhara mashure lomubheko zvazochinja zvakazobva nokumavitori ndokakazobva nenyaya yekuti kwaitizoita mbudzi 2 kana 3 dzatakuita izvi ukatasaapa mbudzi ngani 4 vanhu vanonge 6 anowanzozvitaura zvoita zvichinja zvinhu saka tiri kuda kutaura tichiti imimi hamuna chamutaroora wanza hamuna pamusiwo patikagara gushi tichichaja nokufuma zvese tichiita zviverengeto mubariro makandinzwani dare tii zvese breki majasi hatina kuita izvozvo tinowira right saka taakupa mutongo zvese izvozvo iwewe uchinzwa uye aripo achinzwa because tsuro inorwa nogwenzera nokuti iwe ndiwe gwenzi wauya saka taakurova tsuro yedu mari yamunobvisa yese munobhadhara 2600 wazvinzwa tikukupai nguva tisani ndakuranga inoda kutaura zvakanaka munoita mabasa ems anoita basa remuni wavo ndamushopu ndaifunza kuti kana muda kuti tisadistebhane tiwirirane zvakanaka kana muda kuti zvifambe zvakanaka pokutanga munombotanga maunza $400 manzwa mukaanza $400 ndokupai mari yamunopota muchibhadhara pamwedzi pega pega tinowirirana pano asina kunzwisa iwe mukadzi wacho wakatoka magirazi auna kunzwa ndataura zviri straight endoenda pandamuziva bhosi kana munhu ndikaona kamwe chete bandaziva kuti ndakambomuona saka ndapedza ndonosaina